uchisapota hako ZANU-PF kudaro zvibvunze ugere ipapo kuti kumusangano uyu kune transparency ne fairness here mumusangano uyu nemhaka yei abvunza kana kuti ataura chokwadi achinzi atumwa nemabhunu ende rufu rwake accident kana kuti poison ndizvo here zvinoitwa nehurumende inoda vanhu kuti inongotakura vanhu nemabhazi kuti kwirai tiende voenda vonoswera vachiimba vachitamba vachitambira vatungamiriri venyika asi kudzoka transport vanonzi zvionerei mabhazi aya anongodisappear kumbobvunzawo generation yakabarwa after 1980 hauzive chinonzi payslip mortgage kana kuti lay-by uri kuvhotera vanhu ivavo vakawana zvinhu izvozvozvo zviriko vakazviparadza hazvichisikwa mwana wako achazvizivawo here izvi nemusangano wauri kuramba uchingodzorera uyu vabereki vedu vaifarira ZANU-PF zvisingaiti vachinzi tivhoterei kuti ramangwana rinake ramangwana racho ndiro rikaratiri ranaka here moda futi kuti tikuvhoterei kuti muite seiko neramangwana revana vedu tibvunzane pafeya kuZANU-PF ikoko kukuna ari kuti Zimbabwe is open for business takarasima nemachaina ekuti kana akauya muno pavanoshandira havaise mvura vanonochera nemabhauza havadhonzese magetsi vanoshandisa majenareta havaise road vanongokura kanzira kekuti vafambe kana vapedza kumora chicherwa chinenge chiripo posara pari makomba bedzi ndiyo here open for business yacho yamunenge muchireva iyi naiwe mwana wechidiki akazvarwa 1980 zvichidzoka kusvika nhasi iwe neni takakura tichinzi tisu vatungamiri vamangwana hazvisi kukushamisa here kuti vatungamiri vaingovepo ivavo ndivavo futi nanhasi vangoripo unonzwa sei naiwe mupurisa musoja wechidiki newe muyuthi wechidiki uchiramba uchidzorera tudhara netuchembere twaunoziva kuti twakangopinda muofisi tuchitadza basa future yako nefuture yevana vako uri kuti chiinayo koiwo maMP sei asingagare mumaconstituency mavanovhoterwa whose interest are they representing ivo vachiuya kamwe pa5 years vachaziva sei matambudziko anotambudza vanhu muconstituency on daily basis koimo muno muZimbabwe nyika yedu yakasununguka kudai vambozvibvunzawo here kuti tongogara akafa sei mahach Kane Nkala, Boda Gezi, nevamwe vandisingazopedzi kudoma kuti vakafa seiko. Vaka disappear vakaenda kupi Dzamara, Rashiwe Gusha nevamwe vandisina kudoma. Vari kumboenda kupi ko kusingazikanwi munyika mune mapurisa asina zvekuita anoswera achiita seizvi. Asi nai Mwari vari kudenga. Idzo nyaya dzematongerwo enyika Mwari munopindira here. Pindirai womwari Zimbabwe tatambura. Mafundisa taitarisira tichiti ava muspiritual rank ndivo vaombeka ava. Kuta izivei kuti ndivo tsika nditsikeo nehurumende iri kushungurudza vana venyu muno munyika. Ndivo vari kubata mabhaibheri vachivhura vhesi yekuti remekedza vakuru venyika. Vakuru vacho vari kuita kuti dzvanya tichichema kudai so every day.